muziya zvikuitikere boys zangu watitaurira takutoziva mableswa nevamwe Blaz vedu paCanada. Blaz from Canada. Thank you. May God bless you. Wedzera muramba muchitiblessa. Tatenda zvikuru. Hanzi nechingonakirwa nemavhidhiyo avanenge vachiona vari paCanada. Vachiona makatuni character. Hatisi makatuni character. Aiwa inyaya inyaya. Tendi pachokwadi. Ingati nyebe. Nechikumbiro kuti Mwari akukomborerei muwane zvimwe zvinhu zvihopo. Mozotigira zvinhu hopo. Bhutsu handisisira ndakupfeka mapatapata. Saka Blaz. Wakapfeka murambo. Aiwa. Unotenga? Ndinotenga bhutsu izvozvo. Maita basa unotenga. Saka zvanzi ndikupe ma 25. Aiwa. Pamunhu. Mwana waMwari. Ndandisina upo hwekudya ini. Ndakunotenga upo. Unotenga. Takatoita shopping tonotenga nyama. Handitika todzoka manje takudya change. Kana sipo ndiri kunotenga nhasi. Sipo ngetenge because uchatondiona ndikatogeza. Billy boy muchaita seni mari. Ndakutonotenga tugrosari mafuta neshuga neflower. Ndozvo zvinhu zvanoda kushota. But kufara urufara. Aiwa, also I'm very happy. Mukoma Billy, ndanchikumbiro chinhu 1 tichaurira mukoma vari kunzoko vatibatsira. Mukoma, musarambe muchifunga nezvababa. Baba vakaenda. Inge musarambe muchinetswa nevanin'ina vana basa. Isusu tinosovha nyaya. Ndiye ndiripo, mukangoti inonda jamba jurawo. Ngatirambei takashinga nditika. Ndozvizoti mune stress, but I want you to keep on uchienda kumberi. Billy boy, imwe nyaya iripo wamafanzi wamaibvunza kuti ko Billy boy hatina kumuona pamariro ajoriza wanga uri kubva wakashayika kana? Pamariro nditori pabasa ndakabatwa nebasa sei. Basa rudzii? Ndaitosenza hawo. Ndatombobuda from here. Hauna kuwanika? Ipapo ndakuwanika because ini hope yangu wamwana wetanzi vanoivigwa mangwana. Vamwe vachiti nhasi ndainge ndakafungira mangwana. Apa mazuva racho rakandikira ndopana ndakabva ndabatwa zvokuti saka graft ranga rakandisova vakuru zvichikura kuti ndandisiri kuda ndichitora asi mumwe mufano wangu gotwera muterenzi ndeyakaenda. Saka wakanobatawo maoko ere? Wakazonobatawo maoko? Pano ndinoziya ndengobatawo mafanzi wangu anotoziya kuno. Aiwa, mafanzi ndo anobatwa maoko ere kana kuti hama dzake? Hama dzake handizodziziye magozi ndainoziya iyi. Kuti hama ndikangobatawo panext wangu atoziya panext pangu. Pandi panapa patone hama yake. Uyu handi mukoma wajore zero. Uyu ndokunenge ndakamubata. Wakangana. Ndandakanyanyendwa nevakadzi vamwe yaenzana maBridget vamwe neumwe ameno musikuru wavo nonzi Chikwere ameno so unokunomubatira kaipapo unomubata maoko ipapapo. Aiwa, kubata maoko kana ndisina kusori. Aiwa, very sorry kuti handina kunikira. Handaiziva kuti hapana. Ndanga ndazvipira kuti aiwa maingazorori nekuti zvinhu zvacho zvanga kundiitira. Aiwa boys zvaropera haisiro nyaya yatofanira kunya discussa onako. Ndandangotaurawo. Saka munoona kubata keshi. Bata keshi Billy. Simudza mudengo bva uverenga. Bantu kuti 1 wakaenda. 2 ubva wanyatsotesta kuti original here kana kuti fake. Anoziya matestera anoita. Mari ndo yaanoziya. Mari? Iyo wanika. Iwe. Itovetwa kudaro. Iwe.
ya saka ma 25 makaenda handi kushare unogona Billy boy share toni Start with. Thank you. Thank you. yako Yako. Yako. Tozoita. uvoisa papi ineswa papi yako mwe handi kuziva kuti kunzoku kune mawanika unogona kungosangana nawo wakomani saka apa kuchaita sei apa twende yasara bcause pane ma5 futi Pane ma5. Saka imimika chisira Clinton. ayoyo ma5 yenyu igarema Tinashe yakumberi towana change. Tunowana change. Kwa pitwa wana change kunani. Ndio wana. Vanokwashida mari kwa ayoyo Asitoboda mara. Vanogoda mari siri yake se. Ndio wana change, ndio wana. Unewana. saka boa mani baba boss ukuthi ndawana mama guys thank you blessed my friends boss ukuthi my guys ndine ma blue bar emagisi Oh. magisi kana aenda ma global anobaka Anobaka? anogena anochacha ma smart charge Oh. musamura ngotenga madini Imari. only $2 $2. for 3 years guarantee But chako ngoconnecta is used se global. Zatadza kusvika pa 3 years. Aritadze because it's 40,000. Mina nitsvaga change ino ndangopa $2. No problem. Una akawanda here? Aripo hobo. Toya ni makastoma. Titongozvita. Kana mabox. Atitenge, let's empower ourselves and saka iri bhoga mani Aya, chinde yamunoita boys negauro Aiwa.